Taura fundisi muronda na posha sinapeka mkatu. Anuma mshonga? Jesus Christ. My friends, unondona se fuza nini? Unondona se ndinopenga. My friends, indi chikuda. Urudena na eti? Mungu akusi. Ngoja kaona na maskani. Jesus! Nameta! In the mighty name of Jesus! Namo zangu munozizwa Davisa shangu zvizenena Kurongokara mwanangu pasofa. Kuenda kumazora. Ndakazviona ini mama kuti hazvinanga zvinoendezvo. Ndakatazviona kudhara. Singoende murara kumwe kuti dzimboita zviri nani. Musoro ndozorwadza, ndinoziva zvinorwadza mwanangu. Ndinowana mumwe akanaka muchechi momwe utodarika airport. Zvinorwadza so sikuti kune sesoro. Zvinoitika. Kati Mwari Asi zvitamire. Ndozvinoitika. Ndakataura mama, ndazvinaka zvinoenda ndakazviona kuti edu ukuenda kutaimirawo uku aposto hakuna kwazvaitomboenda. Ndazvitaurei. Achaona akadarika fochi. Ngatimboona. Achaupiwa naMwari. You are here. Diani, Ndini Edi. ndikunokuseri yakunoko. Mamunga seko maita. Yesikani. Andinofara muri Zviri kudi. Bobo zviri. Kona kwaninga kuseni kuno. Ya, ndine nyaya yangu kwa 40. Zvamunongoziva kuti ndinoda 40. Iwe, yeye kwafochi wakapedza kwa apostle. Kuda kuti ndikukura maingota zvimwe chete. Hauna kuda pachena kuti ndana fochi kwa apostle. Saka uri kudei? Maita ako. Zvamunoziva wanu kuti kwa apostle kwekuenda toda kuvhara madhiri enyu kuti asabude. Mada kudaro manjika. Ndokufumura madhiri ese. Chirega ndichikuudza. Inini dhiri rapo ndakuchinda kubva kwana fochi. Handiti. Ndonomunyengerera. I promise mangwana ndinoenda good answer. Mangwana masikati unodzoka panapa. Masikati haisi time. Taurai time. 12 o'clock. Please trust me. Imboni trust all this time. Okay, ndinokutrust because ndoziva kuti mimi madhiri Aiwa, ndinoita. But makasaita madhiri angu by 12 mangwana. Ndinoita it. Taura I chokwadi. promise only God knows. Ndoifumura yese. I promise. Ndodzoka madhiri angu aboreka What I ndini. did. Right, mfundi simuronda zvaita zvakanaka. Pamazuva manga makaenda kubulawayo pepe. Eti akauya panapa aine nyaya akati anodanana na fochi. Akataura kuti zvonizvo amai mufundisi vanozviziva. Akati maitako vanozviziva. Zvokuti zvinzwisa kuti yese itozodirumba menyu. Mufundisi chiti kumanyadzika kumba kwenyu nini muri yenyu. Iyi nyaya inonetsa. Amene kuti munoti wokudina isati ndapindura. Zvakaoma. Andatsi. Amai mwana. Zvakaoma. Dzimwe nyaya dzinonetsa kutsanangura. Zvivana vadiki zviri kuda zvine umbowa wakakwana. Handaikwanisa kungotsigira zvimwe zvinhu zvinozoita kuti mangwana ndizoshaya chekutaura. Isu chatira kuziva mufundisi ndechekuti inini maiziva here kuti Fochi naEdward vari kudanana. Ndakangoona kunge kutungana kwembudzi. Asi nhangu chiprofita chemweya mutini chakatozadzikisa kudhaya. Mufundisi mune problem wani. Handizivi kuti mweya aiite zvochaizvo. Apa mukuziva kuti pane hope dzakatorotwa dzekuti ndakasarona naFochi ndinofa. Apa pati ndokoneka kutungana kwembudzi vanhu vachidanana muimba yaMwari. Apa munhu wacho wadanana nendokanzi ndakasamurora ndinofa. Basa raMwari harizopfuurira mberi. Chii mufundisi munoda? Pastor. Sisi. Fochi auya nemurume vari naye. Chisava zvaita zvakanaka Fochi wachabva auya. Itai kuti Fochi apinde. Apa totachigadzisa nyaya yacho mama. Fochi wacho aripo. Gare imwe ndiri baba. Fochi right? Yeah, indini sekura Fochi. Ndaweona Fochi uyu. Mama yako ari kupopota zingaite. Fochi uyu ari kurwara. Kuti anzi pane hope dzakangorotwa kunzi Fochi akasadanana naApostle anorwara. Kuti kuchechi kwenu anoting oil wenyu munoshandisa nezvimunamato izvi. Saka Fochi amene ano makanzi ndimuziva zvamakamuita. Ndimunhu asa ndimuzviziva.
saka Fortune ndatoyanaye kutoti mutona kuti mungatoita sei naye. Saka zvikureva kuti Fortune kuya kuchechi kwedu ndozvikonzera tarwarei. Ndizvozvo. Naye Fortune mwanangu. Unonyanya kurwadziwa nei? Miri wese kubva pei pakaendipeka ina. Aisi vanyake mirongo wese ukangorwadza pana pasiri kurwadza. Saka imi mati ndimi sekuru waFortune. Ndini sekuru waFortune. Saka takukumbira kuti monodzowo amai vake. Kuti tatikumbira kuti ombosara kwe3 days ari pachitsivo. Anouya hake. Izvozvo zvoda mbongonamata seki izvozvozvo. Muona kuti mungaite sei naye apore Fortune. Avesara munokumbira. Saka ininika anjambogara. Moita kuti munyatsotaura navo vanyatsinzwisiso. Aiwa tovaudza. Chii chiri kunetsa naye Fortune? Miri wese ukangorwadza pana pasiri. Kuzviona kako. Ndozvakaipira kunamata nevana vanavenhu vasinganamata. Chokwadi ichocho. Zvakaoma. Anogona kutadza kunzwisisa kuti chiri kuitika. Ore sisi Fortune saka sisi unomaita motoziro ndokutozongopawo sisi Fortune chembedzo kupfeka pa3 days vanenge vari panapa nokuti ndikonanga vanogana yeni. Then mufundisi Murondaka munopota muchiyo kuchotibatsira kunamata tibatsirani tichinamata kutoti sisi Fortune vacho vapore hatizozive zvinozviitika. Aiwa tichaita kuti ivo Mwari vari kudenga vatova ndivo vatinotenda. Dai Mwari vanga vatiitira kuti zvinhu zvedu zvatiri kuchemera kwavari zvive zvine mhindu. Zvaita zvakanaka. Saka mungotoroka nechokudya ndikati munhu otora mvura yekumwa. Ora timaita basa. Kobuti munogara mega munokuseri waMwari kufurando tuna TV wai. Muone sisi Mumedza. Tine engagement party yanense. Saka ndoti ichoti ifambe neprogram, ifambe imuleni. Last time patakaita muprogram yeengagement party ndanyazofamba zvakanaka. Zvinhu zvakazobverengedzeka. Saka ndisadanyasora zvinhu zvibude zvakanaka. Munondodzera mama kuti vasanisire chikafu nasi. Asanda appetite pari zvingoitika manje. Asi aposto chikundirwaisa ndikuchiziva. Wachipokora? Ndimi kundirwarisa. Newati mimi ndirikurwarisa kuti. Mira Fortune. Ndodetsa mukomana mwana wamai Maria here ndoenda nengoro yemotoneri here zvichaguma tirimo muchikoro